Chitiko chaitika nhasi kuno kuGokwe. Kubomba. Pana mai vazviuraya vazvipisira mumotikari. Masuicide ari kukonzerwa nenyaya dzemarelationships munyika ari kuwanda. So vanhu tingaite sei kuti nyaya idzi dzinge dzichirijusika munyika, nekuti vanhu vazhinji vari kuzosvika ivo pakuzvipfuudza nekuda kwemarelationships, nekuda kwekuti vanenge varwadziswa murudo mavanenge vari. Ndinokumbirawo kuti ungonyora mucomment section kuti rest in peace kuna maitadi avo vaipinda chechi yeZCC vakasvika ivo pakuzvipfuudza nenzira yekuzvipisira mumotikari mushure mekunge murume wavo aroora mumwe mukadzi. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutinous TV yandinouya nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinokupai pano zuva nezuva. So nyaya yandinayo inyaya yakaitika iyo kuGokwe kunonzi iko kubomba, apo mumwe mudzimai anonamata iye chechi yeZCC anonzi iye Maitadi akasvika iye pakuzvipisira mumotikari yaanga atengerwa nemurume wake sesori. Motikari iyi yanga iri mota yerudzi rweHonda Fit iyo yanga atengerwa iye nemurume kuti sori zvako mukadzi wangu, ndaroora mumwe mukadzi. But Maitadi vanoratidza kuti havana kunge vachizvitambira, vakaona ivo zvakakodzera kuti vange vachiita suicide, vachizvipfuudza, vachizvipisira ivo mumota. Maitadi vakatora mota iye vanonzi ivo vakaenda nayo musango umo vakaenda kuhuni vakanosvika ivo pakuzvipisira mumota imomo kusvika pakufa. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinosiririsa kwazvo kuti munhu anosvika iye pakuzvipisa kuita dota kusara pasisanyatsooneke kuti anga ari munhu akaita sei. Zvisinei, ndava kukusiyai muchiona vhidhiyo remotikari yaMaitadi yacho pavakafira, uye pari kuratidza kuti pane mamwe mabhonzo nemaremainings avo ekutsva kwavo akasarira pamota ipapo. Tinongoti rest in peace. Vanhu we, chinhu chikuru ndongoti ngatisapindei nemwoyo, nekuti hauzive patina yako kuti inokuda zvekurevesa here kana kuti ingoripo pakusesekedza nguva, pakungoita mweya ndisesekedze. So ndakukusiyai muchiona kavhidhiyo kemota yaMaitadi yavakatsvira vari, yavakakomita suicide vari vachizvipisa. Chitiko chaitika nhasi kuno kuGokwe. Kubomba. Pana mai vazviuraya vazvipisira mumotikari. Motikari vanonzi Maitadi vaipinda ZCC, vaigara kuMazhanje. Zvaitika izvezvi sango richiri kutotsva iri, papisiwa sango ratsva sango, saka pari zvino pari kunzi polisi yatora zvimwe ikaenda, asi pane maremains, mabhonzo emunhu asara achiripo mamwe aya. Tobvapo. Mati pane chimwe chiriko kwako mana? Shaya. Regai timboona. Shaya izvi nemazino kumusoro. Mabhonzo emunhu wose, mabhonzo aya. Ndozvaitika kuno kuGokwe.